Welcome to Mfambanyore TV. We are back again with the latest gossip news. Rukupisa zirikutenderera pa social media. Tinashe Mugabe's YouTube channel ya DNA show has been hacked. Account ya Tinashe Mugabe inoita nezve DNA show yahekwa yabva yabiwa nemumwe mufesi. Mufesi wacho akabva achinja zita akabvanyora kuti iye Ripple. Zvinowanzoitika. Saka we wish kuti Tinashe Mugabe must recover it as soon as possible. Kuona kana mbona ma video makamboona ndo zvinoitika izvo. Kana wada uno play ma video zacho unoona zvinhu zvakaita sezvo zvamaona zvakanyorwa zvadarika. Saka we wish kuti they must recover it as soon as possible. Asi kune vaya vanozouya vachiti tinonyepa izvezvi, mhanyai muende ku YouTube munotarisa muchaona kuti haisisipo account ya Tinashe Mugabe DNA show. If kana kuri kuti wakatomboona ma videos acho recently and uno play one asi sipo anokudzi unonzwa kuti video has been removed. Tinoitira vaya vanozotinyepera vanozofamba vakunyepa chiti account chenhema he unonyepa iwewe usataure kwausina kuswera. Imi murimi mune manonoka, ukaenda later kana kuti ukaenda mangwana kana kuti kuswera mangwana unonoishaya. Unogona kunosvika account yadzoserwa. Saka kana account yadzoserwa unozouya kwatiri wako wakuti hey, tinonyepa chichaneri chenyu chenyema. Isi tiri kukudzai zvamanje manje right now. Endai ku YouTube channel munotarisa muchaona kuti haipo. Asi chinhu chiri kunyanya kutirwadza nevazukuru vangu yanana ndekuti this channel has been really helping a lot of people, vanhu vane vaida kuziva nezvenyaya dzema DNA show, dzema DNA nekuti mwana ndewako here kana kuti hasako. Munongoziva mega zviri kuitika muZimbabwe kana kuti everywhere. Mazuva ano vanhu vari kubiridzira vanhu vachinyeperana kuti mumwe munhu anokudza kuti mwana ndewako asiri wako. Saka iwo kana uri kuti uri kususpecta unongobata Tinashe Mugabe kubetsera. And we think kuti our wishes ndeyekuti let's hope Tinashe Mugabe is going to recover these channels as soon as possible. But chinhu chatinoziva ndechekuti big channel Tinashe Mugabe anenge ane maresources nemasources ari very strong. Inogona ngodzoka as soon as possible. Inogona ngodzoka after 5 hours kana kuti manheru. You'll never know. Asi kana yadzoka don't come here muchiti tinonyepa, because haisi nyaya yekutanga yatakambokanda pamachannel wedu aya. Tinokanda machaya munyaya dzinenge dzakaita seidzidzi. Asi pa iwe nedzungu rako unozoenda later unowana pakanyorwa kunzi Tinashe Mugabe channel has been hacked on YouTube. Iwo paunonodzokera ikoko waona kwatiro zvonotsvatarisa ikoko ku YouTube waiona iriko uya uchimhanya kuti neka channel kanyike kunyepa. Musauye panapa. Thank you so much.